achiwerengwa naStileto Mzilikazi. Mukuru wezveFood and Supply Management ari zvakare mukuru weRice and Department Resources anga achitaura mugungano ranga riri kwaMutare. Regai tinzozvizere. Nyaya iripo ngeyekuti musangano wataunzwa panapo ngokuti munhu uchaite party asina raisi tosvika tichibva nepati yake. Pagungano iri vaenderera mberi zvakare vachitaura kuti vagari vemuHarare vane free delivery around town. Variwo kunze kwedhorobha it attracts a very small fee. Uyezve mupunga unosvika kwese munyika yeZimbabwe. Vakuru vanoona nezverunyararo rwemaMutare vashushikana zvakanyanya kubudikidza nezhozhwe iri kuitika ichikonzereswa nemupunga. Regai tinzozvizere. Dambudziko nderekuti raisi ukaribika manext day vanotozwa munhu wiri inodaidze mbavha. Takasvika imba yazhuwa musina chiro. Saka ndakundochema kuti mbavha ikana iri kundizwa ngaindodzosa hayo raisi chete zvimwe zvisina basa. Ndobhadhara hangu mari yacho. Vashasha vakuru vekubvisa hembe mumastreets vari kutaurawo kuti vari kufara nekunzwa kwaitwa mupunga uyu zvavabatsira zvakanyanya. Regai tinzwe kuchukuru kubva kuvari. Inini kubva zvondatenga raisi iri kairi ndaizikanwa patouchline imwe ndaizikanwa taundi rese eko zvinozvi ndakutoti raisi nemunhu waro raisi nemunhu muri kuona motikari mashiro iraisi iri iraisi. Kana nesu vatori venhau takatyamadzwa hedzinoye mutoro wazvo zvekare. Tauya kunopa Mutare. Mazvizwa. Ndobwira nechiro chimwe anditika. Ukazwi kune party maMutare. Tikashaya raisi rakazima mavhiri. Tinovharisa party yacho. Tiri kuwirirana here?